Chapter 7. Verse 9. Yes. Zvino handifari kuti makachemedzwa, asi nokuti makachemedzwa mukatendeuka, nokuti makachemedzwa sezvinoda Mwari, kuti murege kurashikirwa nechinhu nokuda kwedu, nokuti kuchema sezvinoda Mwari kunouyisa kutendeuka, kunoisa kukuponeswa kusingazvidyi moyo, asi kuchema kwenyika kunouyisa rufu. Amen. Amen. Isi abaropapatse kushukuraho tigaredu. Now pataka talira kuparidza kwashe pagomo. Takabona kuti ndishe ari mambo mubati nomutongi weupenyu nekurarama kwedu. Ishe vachitaura parimwe nzvimbo vakati kana ushe hwaMwari huoneka, hauoneke uchinzi hoyo houya hwasvika. Akati ushe hwaMwari huri mamuri. Saka Mwari wakatidanira kuupenyu hwokuraramira zviri shoko rake. Kwatiri kunamata Mwari hachisi chinhu cheimwe nguva muupenyu hwedu, asi kuti kunamata ndihwo upenyu hwedu. Ndochikonzero Ishe wakutiunza kukwaniriswa kwokunamata. Toziva murayiro wakambovapo, asi murayiro wairarama kunze kwemunhu. But Ishe wakutiunza kwaari, unotaura kuna Jeremiah achiti ndichaita sungano navo namazuva iwawo, kwete yandakamboita namadzibaba avo, asi kuti ndichanyora murayiro wangu mumwoyo mavo. Amen. Nemitemo yake mumurangariro. Saka munoona Mwari anotidanira zvino kuushe uhu kuti chisava chinhu chiri kunze kwedu, asi kuti uve upenyu hwatinorarama. Saka kana uri upenyu hwatinorarama, Mwari unobata nechero chiri chikamu cheupenyu hwedu, achiita kuti zvose izvozvo zvibatirane kuti zviitire zvakanaka nyaya yokunamata kwedu. Hatigoni kunamata zviri kunze kwoupenyu hwatinorarama. Mwari watinonamata haasi Mwari wokungonamatavo panguva yekuti anonamatwa, asi kana taakuda zvedu toita zvedu nenzira yedu. Pane mutauro unogamuchirika zvakanyanya usingapiwi pfungwa yechipiri yokuti kana ibvunzwe kuti ko zvakambobvepi kana zvinorevei, vanhu vane kutaura kwokuti Mwari unobatsira, anozvibatsira. Asi tikatarira zvina nheyo mushoko raMwari, nekuti isu tichiri vatadzi, Kristu wakafira vasine simba. Andi munoona? Iye unoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndikupei zororo. Saka hapana mazvibatsire atingaita kana tava muushe uhu, asi kuti tiri vaMwari pane zvose zvatinoraramira. Kana zvikava nenzira yekuti ndapinda mumafaro, handigoni kupatsanura mufaro iwoyo kubva kukunamata kwangu. Kana ndikapinda mumadambudziko, handigoni kupatsanura madambudziko iwawo mukunamata kwangu. Nekuti kunamata kwedu kuri wholesome, kwakakwana, kune bata
chero chikamu chinopfuura nomuupenyu hwedu. Nokuti rugwaro runoti ndiani anofara ngaaimbe nziyo. Ndoimba nziyo dzipi? NdiJakobho unodaro? Ndiani anofara ngaaimbe nziyo? Paul votaura kuvaEfeso achiti imbirai Mwari nenyasha mumwoyo menyu. Kwai batsiranai simudziranai nezviimbo zvomweya. Is that right? Saka atiti kana tafara toimba nziyo dzisine chekuita naMwari. Atiti kana tasvika pakutambudzika tondotsvaka solution kana mhinduro kukutambudzika kwedu nezviri kunze kwokunamata kwedu. Kana Mwari ari wandovimba naye, kana zvinhu zvakanaka, handiende kunotsvaka zvimwe. Kana Mwari, kana ndapinda mumadambudziko, asi kuti ndiye zvose kukunamata kwangu. Saka ndokuda kwokuti ndiye zvese, Mwari unopfuudza upenyu huno nemune zvinhu zvinokwanirisa, zvinosimbisa, zvinoita kuti umwana hwedu huve hwakafanira. Ndochikonzero Paul achinamata kuna Mwari manguva, Mwari wakamudza achiti nyasha dzangu dzakakuringana, simba rangu rinoratidzwa muutera hwako. Saka hationepo kuti Mwari anobatsira anozvibatsira, nekuti simba raMwari rinoratidzwa pautera hwedu. Saka ndiani anorwara? Kwai ngadani vakuru vekereke ngavamuzvozvi namafuta ngavamunyengeterere. Saka patinofara kwai tinoimba nziyo. Patinotambudzika, patinorwara tinouya kwaari Mwari. Uyezve Peter oti chikandirai kufunganya kwenyu kwose pamusoro pake. Saka hakuna chiri upenyu hwedu chiri kunze kwokunamata Mwari. Kana tikava vakatendeka pashoko raMwari, hakuna chinokona, hakuna chinokundikana kuna Mwari. Chese chinofanira kuva chedu, Mwari unotipa. Saka vaIsraeri pavakadzikinurwa, Mwari akavapfuudza nemuupenyu nokukurarama, akavapfuudza nomunzara, akavapfuudza nomunyota, akavapfuudza nomurenje. Kwai ndada kuti izvozvi zvese kana zvasungana neupenyu hwenyu, ndione kuti nyaya yenyu pamusoro pekunamata yakamboteiwa papi. Munoda here kuchengeta shoko rangu nemwoyo yenyu yose. Saka ndiMwari unokwanisa kutendera, sezvaakaita kuna Jobho kuti marwadzo auye patiri. NdiMwari unokwanisa kutendera, sezvaakaita pana Pauro kuti vanhu vamutambudze nokuda kweivhangeri. NdiMwari unotendera. Rugwaro rwotiudza ruchiti kunyangwe Ishe Jesu Kristu naiyewo wakatambudzika kunyangwe pamazuva enyama yake, asi wakachema nemikumbiro kuna iye waigona kumurwira parufu. Akanzikwa nokuda kwekutya kwake Mwari. Saka ndo zviri kunamata kwedu. Paul achitaura nehama idzi pavaKorinde anoti ndakungoti ndaisa ndadzima nindi ndati okay, ichazomira pakuimba saka ndainyanya. Sorry about that. Paul anotaura kuvaKorinde patarava achiti pandakakunyorerai mwadi ndichitsiura zvakaipa zvakenge zvaitwa, kwai ini zvino ndinofara. Chinondifadza ndechekuti pamakanzwa kutsiurwa uku zvakaunza kuchema kana kuti kurwadziwa mamuri, asi kurwadziwa kwamakarwadziwa nako kurwadziwa kwoumwari. Saka godly sorrow, kurwadziwa kwoumwari, kunoendesa munhu kukutendeuka. Asi kurwadziwa kunongova kwapanyama kana kwapanyika ino, kwai kunoendesa munhu kurufu. Saka Mwari unounza zvinhu zvinokwanisa kuunza kurwadziwa kwedu kuti zvitiunze
kukutendeuka. Amen. Saka wakaropafadzwa anochema nekuti iyeyo uchanyaradzwa. Saka Mwari anotipfuudza nemune zvinhu zvinoita kuti tirwadziwe, asi izvo zvinoumba matiri chimiro chiri isu chaicho pamberi paMwari. Saka wakaisa matiri nyaya yokuchema. Asi Satani wakaunza nokuisa mumutumbi uno chikamu ichocho chokuchema. For instance, kana munhu akarwadziwa, kana munhu akashayikirwa, hazvisi izvo kuti munhu anzi nyarara usambochema. Saka tikaona kuti kuchema kunounza, kunoratidza that weakness kana utera huri matiri. Then kuchema kunoririsa, kunobudisa matiri, dzingava shungu kana marwadzo iwayo ema emotions anobata mukati medu. Saka unosunungurwa pazviri. You know, it's like kana ukafara unoda kuseka, handiti? Just imbozvimanikidza tuone kuti uchida kuseka, wongozvimanikidza kuti usaseka. You know, zvinounza pressure mauri. Zvakadaro nokuchema. Saka chikamu cheupenyu, chikamu chezviri isu kuti zvisike matiri, shiri chokwadi chinofanira chibate mweya yedu neupenyu hwedu pakurarama pakunamata Mwari. Mapisarema 38 ngatiravei. Mapisarema 38 verengai verse 18 yoga. Nokuti ndichazvireurura zvakaipa zvangu, ndichachema zvivi zvangu. Can you just read again? Mapisarema, that was Mapisarema 38, eh? 38 verse 18. Okay. Nokuti ndichazvireurura zvakaipa zvangu, ndichachema zvivi zvangu. Amen. Now, Davida unoti ndichazvireurura zvivi zvangu. I'll declare, ndichataura, ndichabudisa pachena zvivi zvangu, uye ndichazvichema, or I'll be sorry for my sin. Now, ndatadza pamberi paMwari. Zvimbori mumusikirwe wedu nomurererwe wedu kuti kutadza kunounza punishment. Ndochikonzero zvakarovedzeka mumwana kuti anongonzi ukadai ndokurova. Saka unosvika pakurarama chikamu chimwe choupenyu achitya kukanganisa nokuti unoropwa. Kana atokanganisa, ovanza kukanganisa ikoko kuti asaropwa. Saka focus yemwana kuti makuriro atakakudzwa nawo ndeyekuti chatinotya kana chinonyanya kurema pakureswa kwatinoita hakusi kukureswa, asi kuti ndezvinozoitika zvinokonzereswa nekutadza kwedu. Asi pana Mwari handizvo zvazvinofanira kuva.
chivi chinofanira kuunza kurwadziwa kana chinofanira kuunza that kuchema. Amen. Kwete zvinozouya. For instance, ndatadza nokuda kwokutadza kwandaita poitika zvinhu muupenyu hwangu zvinoratidza kuti ndinorangirwa chivi changu, then izvozvo ndozvova zvinounza kurwadziwa kana zvinounza kuda kutendeuka kwangu kuna Mwari. Hazvina kudaro pakurarama kwedu muushe uhu Ishe zvaanotidzidzisa. Amen. Now, David paakatadza akaudzwa nomuprofita akanzi, mwana wako uchafa, vakadzi vako vachatorwamo, uchaitirwa zvakaipa zvakadai zvakadai. Mukatarisa pose paiuya kurwadziswa ikoko nokuda kwokutadza kwake, handizvo zvaimutsa David kuti atsvake Mwari kana kuti chivi chake chiregererwe. But David akaona udzamu hwokutadza kwake ndoraiva dambudziko roupenyu hwake. Kwete zvaizoitika ndochikonzera kunyange Absalom wamupandukira nokuti Ishe wakanga amuudza achiti, mumwe ari weimba yako uchakuitira zvakaipa. Haana kuita shungu kana kuda kuti auraye Absalom. Akabvuma kutiza achisiya chigaro choushe. Absalom amusimukira. David was a man of war. Azvinoti Absalom anga ine hondo yakwanisa kuti ikunde David. Asi kuti David akabvuma kupinda nomukurwadziwa ikoko asingacheme kurwadza uku. Shimei akauya achimukushira mavhu achimuti, iwe uri munhu weropa ipa, Mwari zvino akukutonga nekuda kwezvakaipa zvako. But David, Joabhi akati, imbwa yakafa ingatuka mambo wangu. Asi David akadzosera munondo wako muhara wawo. Amen. Usamuuraya, nokuti Jehovha wamuti tuka David. Saka chaiva pana David aisinyaya kungorwadziwa nokuda kwezvakanga zvauya pamusoro pake, but wairwadziwa nokuda kwechivi chake. Saka kana kurwadziwa kwedu kana kuchema kwedu kukava kwakafokasa pachinhu chiri chaicho chiri kudiwa naMwari pamusoro pedu, kunyaradza kwaMwari kunouya kwatiri. Anti munobona? Saka ine ndozvidziye chandiri kuda kunyaradza kunobva kuna Mwari. Saka wakaropafadzwa anochema. Sei nditichema? Ndinochema nokuda kwechivi changu. Ndinochema nokuda kwekutadza kwangu. Handizotori pamusoro pangu kuti nditsvake marwadzo as an excuse. Zvotakaona kuti kuchema kuri kwenyama kana kuti worldly sorrow, natural sorrow, inoita kuti munhu ashandise chimiro chaari as an excuse. But atishandise izvozvo se-excuse. Ndochikonzero Mwari mukatarira muBhaibheri, Eliya wakatuma ushirikadzi yeZarefati. She was a widow. Asina kutora dhati ushirikadzi kuti huve chinhu chaibatishwa neuya kuti saka ini ndine nhamo yangu yedambudziko iri nokuti ndiri shirikadzi nokuti ndakadai. Handizvoba. Yes, izvozvo kuvashirikadzi zvaivapudzawo nemumwe kurwadziwa nemamwe madambudziko avaiona kuti dai zvausina kudaro vaisakwanisa kubatwa nedambudziko iri. Asi havana kutora izvozvo sechinhu chokuva chibatiso chokuti nokuda kuti ndo zviripo
saka ndorega kuita zvandofana kuita noda kwechimiro chiripo. Saka akaropafadzwa anonzwa urombo, in this case kwete nekuda kwezvinouya pandiri nekuda kwekutadza, asi nokuda kwechivi chacho chandaita zvondipa kuchema pamberi paMwari. Kana ndachema nokuda kwaizvozvo zvinondipa kuti ndinyaradzwe. Ndochikonzero Judas Isakarioti haana kukwanisa kugamuchirika nekuti akatora kutadza kwake nezvakanga zvaitika nokuda kwekutadza ikoko akakuita an excuse, akati saka handichafanira kundirarame panyika, saka ndakutsvaka njira yekuti ndizvibvise panyika nekuda kwekuti ndatadzaka. Handizvoba Bible zachiti akafa akaputika nekuti hazvina kugamuchirika kuna Mwari kuti akada kuzvipa punishment iyoyo sokunge iye ndiye mutongi wenyaya yake. Kandirapa kufunganya kwako nezvose zviri iwe pamusoro pacho. Ishe ndiye unotonga zvakarurama. Can you see that? Ndochikonzero kunyangwe nesu vanhu, kana munhu akawira pamusungo, kana munhu akawa, kana munhu akakanganisa, isu tinokurumidza kumanya kundotonga nekuranga. Asi Mwari ndiye mutongi. Ishe vatibatsire. Mwanakomana wokurasika akati adzoka, mukoma wake akabva atora tsvimbo yekururama kwake kwaakaita, kuchengeta kwaaita pamusha, kushanda kwakanaka kwaaita, akakutora sechinhu chokuti ada kuti achishandisa zvinoti uyo haafana kuitenderwa zvakanaka, noda kuti wakatadza. Handi munoona? Saka kururama hatisi chibatiso chokuda kuparadza nacho iye wakoniwa. Amen. And again, kukoniwa kana kukaunza madambudziko, hama madambudziko aasire watinofana kuti tinobata, asingatiende kunobata chaunza madambudziko. Munguva yose kana tika even mu ana chiremba, kana ndikaenda kuna chiremba musoro uchitema akandipa maparacetamol, musoro unonyarara, but haunyarari zvachose. Handi munoona? Paracetamol inongonyengedzera waitora kuti imudze kuti hausi kurwadziwa, asi kurwadziwa kunenge kuripo, but kunongonyutraliza simba rokugamuchira kana kuti simba rokunzwa kurwadziwa. Kweka nguva worega kurwadziwa, asi chiremba anofana kuti aende kunotsvaka kuti musoro kuti uzotema chii chaitika, chii chakakanganisika. Handi munoona? Otanga kutarisa, otarisa ropa risei, otarisa zvose zviri munhu, BP yakaita sei, shuga yakaita sei, zvose ozviona, obva aona kuti zviri kutembesa musoro idambudziko iri, akagadzirisa dambudziko iroro, hauchada paracetamol. Handi munoona? Saka kuuya kwedu kuna Mwari ama atiuye tichichema nokuda zvaitika paupenyu hwedu. Every time kana zvinhu zvikaitika muupenyu hwedu, ama ngatiregei kubatikana nekuda kungovona madambudziko kana zvinorwadza zvauya patiri, tichikangama nyaya iri chaiyo yaita kuti kuda izvozvo zviuye kwatiri. Amen. Ndochikonzera Mwari achipindura Pauro akamuudza kuti iwewe uri kuchema nedambudziko rekurwadziwa panyama yako, asi ndoda kukuudza Pauro kuti nyasha dzangu dzakakuringana. Handi munoona? Saka Pauro akabva adzamisa nyaya yake
pakuti nyasha dzamwari dzinomurevei kwaari. Waitambudza kereke yaMwari, vazhinji vakaisa mutorongo nokuuraya nokuda kwezvaakanga achiita, but Mwari wakamuitira nyasha. Can you see? Saka izvozvo zvakamupa kuti asava nehanya nekuita meja padambudziko ringoti ndiri kurwadziwa, but akazopedzisira woti marwadzo ose andinopfuura nomaari anokwanirisa mutumbi waKristu, inova ndiyo kereke yake. Wakaropafadzwa anochema, nokuti kana Mwari akukunyaradza, haakunyaradze neparacetamol, anokunyaradza nekuita diagnose nekugadzirisa icho chiri chaicho chakakanganisika. Ati munoona? Saka mufaro wako uchava mukuru. Amen. Ndochikonzero ishe wakaipa akati tasaona waane njaa chingoshandura mawe chive chingwa. Ishe wakakoshesa chaakanga auya uye chaakaitiwa anzi mwanakomana waMwari. Shuwa aikwanisa kushandura mawe chikava chingwa, akadya ipapo akaguta. But zvaizovei kwauri iwe neni, nokuti zvaifanira kutora kuteerera kwake kuti adzikinure isu. Ati munoona? Saka zviripo zvinhu zvatinotarisa nekukoshesa zvisati zviri izvo paupenyu napakurarama kwedu. Tochema pamusoro peizvozvo, tokangama udzamu hwezvakadiwa nekushuviwa naMwari pamusoro pedu pakurarama kwedu. Dai Mwari vaitibatsira. Amen. Ngativerengei Paul achitaura pana mabasa vaApostle chapter 20. If you can just read verse 19 kusvika pa 21. Apostle chapter 20, verse 19. Ndichibatira Ishe nokuzvininipisa zvikuru nemisodzi namatambudziko akandiwira nerangano dzakaipa dzavaJudha, kuti handina kutya kukuparidzirai zvingakubatsirai nokukudzidzisai pachena padzimba dzose, ndichipupurira kwazvo vaJudha navaGiriki kuti vatendeukire kuna Mwari nokutenda kuna She wedu Jesu. Zvino tarirai, ndinoenda Jerusarema ndasungwa mweya wangu, ndisingazivi zvichandiwira ikoko. Now, Paul anoti pane zvandakaita ndakaradza kwamuri imi vaJudha navose vaiva kunze kuti vaunzwe kukutendeuka. Kutendeuka kunoita kuti munhu atarire kuna Kristu Jesu. Amen. Now, saka munoona kutendeuka atitendeukire kuti zvinhu zvitiitire nyore pakurarama, atitendeukire kuti zvitiitire zvakanaka paupenyu huno. As much as kunamata Mwari, izvozvo zvese zviri mupackage iyoyo kunamata Mwari, asi pane chatinotendeukira kuna Mwari kuti titarire kuna Kristu Jesu. Now, kunamata kwedu kana kukasatisvitsa pakundova nomukama naKristu Jesu, pakundova nokuziva nokunzwisisa zviri kuita kwake mukati muupenyu hwedu, zvinoti tigere kusvika kune ichocho chatakadanirwa. Saka zvimanikidzo zvose zvingauya paupenyu hwedu zvinounza that sorrow, zvinounza kurwadziwa nokutambudzika, hama izvozvo zvinoita kuti focus yedu ive kuna Kristu. Kana tava kuna Kristu, Bhaibheri kutivivisa kuti tichanyaradzwa. Then tichanyaradzwa muzvokwadi yezvinoreva kunyaradzwa. Amen. Can you see? Atinyaradzwe nechinhu chinongova chinongonyepera fanika chagadzirisa problem. Asi kuti tinonyaradzwa, saPaul anoti
iko zvino ndinofara kuti pane ndisina simba ipapo ndine simba. Iko zvino ndinofara nekuti nyasha dzaMwari dzakandiringana. Andi munovona, kana mufaro wava kuunzwa nezvokwadi yekuti Mwari vanobata neni, Mwari vari kuziva nyaya yangu, Mwari vari kuziva pandiri kupfuura napo, ama unonyaradzika zvinodarika kuti ungopiwa chinhu chinotofamba chapedza problem, but mudzi weproblem usina kupera. Ishe vatibatsire. Saka Paul ari kuti ndakaparidza nyaya yokutendeuka kunoendesa munhu kuti atarire kuna Kristu. Jesu Kristu ave ndiye finality, ave ndiye mugumo wezvese zviri shumiro dzeupenyu hwako. Then kunamata kwabatanidzwa naMwari. Ishe vatibatsire. Amen. Vakorinde vechipiri tidzoke zvekare chapter 12. Vakorinde vechipiri chapter 12. Yes. Can you read verse 19, maybe up to 21? Vakorinde vechipiri chapter 12 verse 19. Nguva yose makanga muchiti tinozvidavirira kwamuri here? Tinotaura pamberi paMwari muna Kristu, asi tinotaura izvi zvose vadikanwa kuti musimbiswe, nokuti ndinotya kuti zvimwe kana ndichisvika ndingakuwanai musina kuita sezvandinoda, neni ndingawanikwa nemi ndakaita sezvamusingadi, zvimwe kungavapo gakava negodo nokutsamwa nokupesana nokuchera namakuhwa namanyawi nenyonganiso, kuti kana ndichisvikazve Mwari wangu arege kundinipisa pamberi penyu, ndicheme pamusoro pavazhinji vavo vatotadza, vakasatendeuka patsvina yavo, noupombwe neutere hwavakaita. Amen. Now, Paul achipfuurira mberi nenyaya yekuti wakanga atsiura chakaipa chaachaitwa navakorinde, achiti ndinofara kuti nini ndakakurwadzisai, ndakakuchemedzai, but kuchema kwenyu kwaiva kuchema kwoumwari kunoendesa munhu kukutendeuka. Unoti pano zvino kana ndakuuya kuuya kwangu nokuda kwekutsiura kwandakaita zvakaipa zvakaitwa pakati penyu, handishuviri kuti izvozvo zvizova chinhu chichasimudza kurwa, chichasimudza kukakavadzana, chichasimudza kuonana nenzira isiri iyo, asi kuti zviunze mweya wounhu wokutendeuka pane ivavo vakaita zvakashata. Can you see? Kana zvakakanganisika zvikakanganisika, vanhu vakatsvaka Mwari panheyo dzekukanganisa, kwete zvakazotaurwa nevanhu wakanganisa, kwete zvakazoitwa navanhu wakanganisa, asi kuti ukataura nyaya yako kuna Mwari sezvayakaita, hazvinei, nokuti hazvisi zvese zvatinokanganisa zvinoonekwa navanhu, hazvisi zvese zvatinokanganisa zvinozivwa navanhu. Saka nheyo dzokutendeuka kwedu dzikabva pakuti nokuti zvazivwa, hazviunze ukama hwedu naMwari, nokuti Mwari ndiMwari unoona zvakavandika, kunyange zvatafunga tikasazozviita, kunyange zvapinda mumurangariro wedu tikasafamba mazviri, asi Mwari unozviona. Saka kuuya kwedu kuna Mwari hakusi panheyo zvekuti ndiani waona, ndiani wanzwa. Can you see? Saka kuchema kuri chaiko kunounza kutendeuka, kunyange
pane zvandingadai ndafunga ndiri ndoga, ndovona kuipa kwazvo pamberi paMwari zvondipa kuchema pamberi paMwari. Izvozvo ndo zvinounza kunyaradzwa kuri kwechokwadi, nekuti ndiMwari wazviona, ndiMwari wazviziva, ndiMwari wazvibata. Ini ndobvuma kuti ndaresva pamberi paMwari. Mwari ovona, Mwari ondikanganwira. Hakuna chinhu chakanaka sekukanganwirwa naMwari. Ndokuti kana akukanganwira achazvirangarirazve. Ndikakuregerera ndichazvifunga futi. Amen. Saka handitsvaki zvinhu zvinozopfuura, ndinotsvaka zvinhu zvinogara, ndinotsvaka kunyaradzwa kunogara. Saka vakaropafadzwa vanochemedzwa nokuda, as we are saying, nechivi kana nokukanganisa kwavaita. Ikoko kova ndiko focus yekuchema kwavo. Kana Mwari akuuya unokunyaradzira panyaya iyoyo nenzira ipi yekukukanganwira nekukushamba chakaipa chako. Then you are a happier man than kuti zvingova zvinoitwa kana zvinongooneka navanhu. Ishe vatibatsire. Saka ndiMwari unotinyaradza. Amen. Saka kangamwiro kana kuti kutendeuka kweicho chiri chandaresva kuri nani uye kwakanaka pane kuungudza nokuchema pamusoro pezvazoitika nokuda kwokutadza kwangu. Zvinoita songe tiri kungoscratcha, tiri kungomara pamusoro, tichisiya dambudziko riri pasi. Anti munoona ama savanorima kune type yesora yekuti ukatema pamusoro ukasiya midzi iri pasi inotungira futi. Saka uchauya futi mangwana wotema pamusoro, but dambudziko rinogara riripo riri muvhu. Andi munoona uye kukanganisika kwechikafu kana kwezvawakarima akuunzwe nekuda kuti waona shizha retsangadzi pamusoro. Dambudziko rechibage riri pakuti midzi yetsangadzi iri pasi isingaoneke ndo iri kutora chikafu chose. Saka iwo kana kungoti ndoda kutanga nangoona pamusoro apa mashizha etsangadzi ndikaatema-tema zvinoita fanika zvanaka, but still pasi apa paine hondo. Saka ndo zvakaita upenyu hwedu. Hazvitibatsire kuti zvingova zvinhu zvinongoita fanika zvakanaka pamusoro, but pasi paupenyu hwedu pasina ukama nokubatanidzwa kwedu naMwari. Saka tinonyaradzwa naMwari. Vakaropafadzwa vanochema nekuti vachanyaradzwa naMwari. Ishe vatibatsire. Mwari ngevekuti ndiri kumbochemerei, nhamo yangu ndiyei pakuchema kwandiri kuita. Amen. Tingomona mumwe muenzanisho pana Samuel wokutanga patakambora, I think Samuel wokutanga chapter 15. Samuel wokutanga 15 ngatrave verse 18. Samuel wokutanga chapter 15 verse 18. Samuel akasvika kuna Sauro. Sauro akati kwaari, Jehovha ngaakuropafadze, ndaita sezvandakarayirwa naJehovha. Samuel akati, ko kuchema kwamakwai munzeve dzangu nokukuma kwenzombe kwandinonzwa kunoti kudiniko? Sauro akati, vabva nazvo kuvaAmereki, nokuti vanhu havana kuuraya makwai akaisvonaka nenzombe kuti vabayire Jehovha Mwari wenyu. Can you see? Sauro
chokutanga pane zvaakanganisa but ada kuzvigadzirisa nenyaya yekungoti ndaita zvese zvamataura. The fact yekuti akauya achipa ripoti iyoyo yekuti ndaita zvese zvamataura inosimbisa kuti pakadzika poupenyu hwake aizviziva kuti haana kuita chaizvo izvo. Can you see? Ndo zvakaita Ananias naSafira pavakauya nezvavakauya nazvo pakadzika peupenyu hwavo vaiziva nyaya yakanga yaitika. Saka Pita achivabvunza, ndizvo zvese here zvamawana pakutengesa munda? Pakadzika peupenyu hwavo paivaudza kuti hazvisirizvo, asi vakataura ndizvozvo zvose. Andi munoona pamwe muupenyu huno Mwari vanotipa mukana wokuti tipindure mubvunzo pamusoro peizvozvo zvaresheka paupenyu hwedu. Saka Sauro asvika pamberi paSamueri anoti ndaita zvose sezvamataura. But Samueri anomubvunza, ndiri kunzwa kuchema kwemakwai, ndiri kunzwa kukuma kwemhou, zvinorevei? Sauro anda kushandisa kunamata sekunge ndo chikonzero chaaitira zvaaita. Tasiya zvinhu izvi kuti tipe kuna Mwari, tishumire Mwari. Asi ambotaura statement yekuti ndaita zvese zvamataura. Kunamata Mwari kwaiva kuita zvese Mwari zvaataura. Ndosikonzo akazozwa achinzi kuteerera kunodarika mafuta amakondobwe nechibayiro. Anti munobona? Saka wakida kuvharidzira nyaya yaaiziva nokuti tikada uzonotarisa seri kwazvo zvese wakanga asingade kupa makwai aya sechipiriso. Pane zvaaida kuti abenefite panyaya iyo, but akaedza sokunge anda kuzviitira Mwari. Hazvina kugadzirisa nyaya yake. Amen. Ngatidzike mone pavhesi ya 30. Yes, 30. Ipapo yakati, ndakatadza hangu, asi ndikudzei henyu pamberi pavakuru vangu napamberi paIsraeri. Mudzokereni ndinamate kuna Jehovha Mwari wenyu. Kenisi waudzwa zvokuita haana kuita sezvaaudzwa. Anopa false report, ndaita zvamataura. Anotaura neunyengeri kuti ndasiya makwai aya kuti chive chipiriso. Okay, tombotora zvechokwadi kuti akasiya makwai chive chipiriso. Ko Agagi mambo wavamereki akamsiya chive chipiriso futi here? Amona kuleshwa kwa Sauro. Ozonzi na Sauro, saka zvawaita naSamueri zvawaita izvi Mwari wakuramba. Ndobva Samueri akuenda, ndobva Sauro amutevera ndokundobata nguo yaSauro yaSamueri, ndobva yabvaruka. Samueri akati, sekubvaruka kwaita nguo yangu, Mwari wabvarura ushe kubva muruoko rwako, aupa kuhama yako. Amen. Zvikanzi urayati ndakatadza. Na dambudziko raSauro apa akuti saka ndakatadza nokuti pana anotaura zvechokwadi achiti, then he said I have sinned. Ari kubvuma ndakatadza, but kutadza kwaari kubvumira kutadza uku haasi kubvumira kuti mweya wake uve noukama hwakanaka naMwari, asi ari kubvumira nekuda kwokuti ushe hwakuenda. Can you see? Now, kana
mai nababa vakakonana, kana mumwe akatora iti ndakwenda, kana mumwe akatora iti chienda, andi munoona kwakuzotaura iti ngatitaurirani apa kakanganisika, aiwa apa zvinofamba mushe. Nyaya iripo haisi yekuti nyaya iri kubvumirwa kukanganisa, but iri kubvumirwa zvakuda kuzoitika manje. Can you see? Saka hatiuye kuna Mwari, kuchema kuri kwechokwadi, akuzati kuri kuchemera zvinhu zvine madambudziko anozounzwa nekureswa kwedu, but tinochemera chivi changu chandakanganisa. Amen. Can you see? Sauro ari kuti waraiti ndakatadza, asi chinditenderai ndiende nemi kunonamata, chinditenderai chindikudzai pamberi pavanhu. Kutendeuka kwake haasi kutendeukira kuti zvimunakire naMwari, asi kuti vanhu vamuremekedze, vanhu vamukudze, agoenda futi agowashe munhu unonamatawo Mwari chaizvo. Asi handizvo zvaiveri zvokwadi yechimiro chaivapo. Saka kubva panguva iyoyo akatanga kudzira. Hapana chinhu chaakazenga kuita chiri chinounza zvakanaka paushe hwake. On the other side, David akatanga zvinokuuraya tens of his thousands. Akatanga kurarama nouchenjeri pamberi paMwari. Akatanga kukudzwa nokusimudzirwa naMwari. But Sauro zvinhu zvakatanga kudzira. Saka wakaropafadzwa anochema nekuti unonyaradzwa. Amen. Kuchema kunofanira kuva kuri kwechokwadi, pamusoro penyaya iri yechokwadi. Kwete kuti ndikange ndaita izvi ndinokwanisa kuzowana zvakadai, asi kuti kutsvaka ukama naMwari. Ishe vakudenga vatibatsire. Amen. Now, tikatarira pana Vakorintho vechipiri chapter 2. Vakorintho vechipiri chapter 2. Can we go to verse 7 to 9? Chapter 2, verse 7. Naizvozvo zviri nani kuti mukanganwirwe nokumunyaradza, kuti arege kuodzwa mwoyo kwazvo neshungu huru. Naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri kuti musimbise rudo rwenyu kwaari, nokuti ndakanyorawo izvi kuti ndikuidzei ndizive kana munoteerera pazvinhu zvose. Okay, I'm sorry. Let me just get there. That's how from this chapter 2D. Right. Ngativerenge zvekare verse 7 kusvika pa9 yoga. Naizvozvo zviri nani kuti mumukanganwire nokumunyaradza, kuti arege kuodzwa mwoyo kwazvo neshungu huru. Naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri kuti musimbise rudo rwenyu kwaari, nokuti ndakanyoravo izvi kuti ndikuidzei ndizive kana munoteerera pazvinhu zvose. Amen. Now, Paul ari kutaura still pamusoro pemunhu uya wakaresha. Ari kuti ini ndakunyorerai kwete kuti imimi mushandise sort of ruoko rune simba pamusoro pake kuti iye zvigomutambudza, nekuti pakufamba kwedu nokurarama kwedu pamberi paMwari, kana paine chinhu chinokuvadza iself reproach, kuzvituka iwe, kuzviparadza iwe, kuzviita iwe munhu wenhando, you know, kana ukakoniwa
kunouya kuna Mwari nekuda kureswa kwawaita kuna Mwari. Like David akaziva kuti zvinhu zviri kundiwira izvi, mwana uya paakafa akatomba azviziva kuti wafa nokuda kwokutadza kwangu, asi ndo paakati chindipai mvura ndishambe ndiende kuimba yaJehovha ndinonamata. Can you see? Akusi kuzviuraya. Judas akazvipa that self reproach yekuti akazvituka, akazvitonga, akazviita pasina, akazviita munhu nhando, akatora tambo akashungirira. Asina kugadzirisa nyaya izvozvo. Can you see? Nyaya inogadzirisika. Sapita wakayeuka kutadza kwake, akaenda akandochema kuti ndakoniwa. Amen. Isho atibatsire. Saka Paul, as much as wanyorera hama idzi pamusoro peudzamu hwokukanganisa uko, anoti chisava chibatiso chinoita kuti munhu arashwe mweya wake nokuda kureswa kwaareswa nako. Amen. Ndizvoni? Okay. Ngauti mungodzika paverse 11. Verse 11. Verse 11. Zvino iye wamunokanganwira neni ndinomukanganwirawo, nokuti izvo zvandakanganwira ini kana ndinenge ndakanganwira chinhu ndakazviita nokuda kwenyu pamberi paKristu. Kuti tirege kunyengerwa naSatani, nokuti mano ake tinoaziva. Amen. Can you go to Zechariah chapter 12 verse 10? Zechariah chapter 12 verse 10. Ndikanzwa izwi guru kudenga richiti, zvino ruponeso rwasvika, nesimba roushe hwaMwari wedu noumambo hwaKristu wake, nokuti mupomeri wehama dzedu wakadirwa pasi, wakapomera pamberi paMwari wedu masikati nousiku. Amen. Now, Paul alikuti ndakaita izvi kuti imi musabata hama iya nemutoo usati uriwo. Amen. Nokuti chinokwanisa kuitika pakurwadziwa, wakaipa unopindira mune zvese Mwari zvaanounza nokwatiri. Andi munoona Mwari akapfudza vaIsraeri nomurenje akavazivisa nenzara kuti avape mana. As in the process yekuvapfudza nomurenje, wakaipa akapindira akatorawo mukana ipapo akaita kuti vaIsraeri vaone nyaya iyoyo nomwe muono, vakatora matombo vakada kutaka Mozisi kuti watiunza nomwe nenzara muno. Saka wakaipa haana chake chaanotanga, asi kuti wakaipa unoshandura chiripo kuti chive chinounza kusapfuurira mberi kwokubata kwaMwari mukati muupenyu hwomunhu. For instance, pano Paul mutumwa John ndakanzwa inzwi richiti mufaro ngauchiva zvino kudenga, nekuti mupomeri wehama dzedu wakandirwa pasi, akavapomera siku nesikati. Now, wakaipa kana achipomera haapomere pasine chinhu,
Anokutore pamusoro paJobho. Jobho arikuna mateo nekuti akafuma. Can you see? Amen. Saka wakaipa mpomeri anokwanisa kukupomera kudakara wagamuchira kupomera kwake wazviita iwe munhu nhando zvokupama kusakwanisa kutendeuka pachivi chako. Kana ukatadza kutendeuka pachivi chako ndo chava chibatiso chowakaipa muupenyu hwako. Kadangosimudza musoro bvat koichi ukada uchungudeso koichi. Can you see? Saka kurwadziwa kwomwoyo kana kuchema ukatorwa nowakaipa kusvika padivi iroro rekuti unozvipomera kudakara wozviuraya zvakaita Judhasi Iskarioti haachisiri Mwari mune zvinhu izvozvo. Amen. Mwari anokuratidza kukanganisa nokuti iye already ane mhinduro kukukanganisa iko. Amen. Gwana rakabayiwa nyika isati yavabwa achiziva Mwari uchapfuura nepanhu apa. Kana ukabvuma zvanzi neBhaibheri Kristu Jesu akafira vasingadi Mwari. Tichiri vavengi vaMwari, Mwari akademonstrata rudo rwake kwatiri kuti Kristu akafira vasingadi Mwari. Can you see? Saka kuchema kana kuti kurwadziwa kwoupenyu kunofanira kurwadzirwa kuti ndakoniwa ndabva panzvimbo yakafanira ndouya kuna Mwari. Then there is a promise yekuti uchanyaradzwa. Kunyaradzwa kwako ndekwekuti chivi chako chakanganirwa. David unodaro akaropafadzwa munhu anonzi naJehovha haana chivi. Ndo kunyaradzwa kunodarika kunyaradzwa kwose kungava panyika. Can you see that? For instance, kana ini ndikakoniwa ndikaita saJudhasi ndikazviuraya shuwa nyama yatozorora haichisina problem, asi mweya wangu hauna kuzorora. Mweya wangu hauna kunyaradzwa, nyama yangu yanyaradzwa, that's fine. But Paul anoti tinoda kuti zuva raKristu risvike mweya, mwoyo nomweya zvakachena pamberi paMwari. Amen. Saka wakaropafadzwa anochema nekuti unonyaradzwa. Amen. Mwari wodenga vatibatsire. Amen. Tidzoke kuna Mapisarema chapter 51. David achichema pamusoro pechivi chake. Mapisarema 51. Mapisarema 51. If we can just read maybe one verse from there. Mapisarema 51. Ngativerenge verse 17. Mapisarema 51 verse 17. Zvibayiro zvaMwari mweya wakaputsika, moyo wakaputsika nowakapwanyika, imi Mwari hamungaushovori. Amen. Now, pakuchema kwangu, pakuzvidemba kwangu, pakurwadziwa kwangu, kwandingapfuura nomukati mako, chinhu chinokosha pano, Psalm 51 David wakarinyora nokuti iye wakanga akoniwa. Anoti ndinoziva chivi changu. But unofanira kuziva kuti ko Mwari anodei, Mwari unoti kudii pamusoro pe-condition yandiri. Ani munoona? Ndo zvakazivwa naDavid. Akati kana muimi Mwari, pane chamunoda pamunhu, mwoyo wakapwanyika. Amen. Amen. Uyezve nemweya wakapwanyika. Izvozvo Mwari haafi akazvishomora. Kana mwoyo wako wapwanyika pamberi paMwari, mweya wako waputsika pamberi paMwari, zvinodarika zvipiriso namafuta amakondoro. Amen. Nekuti wauya kuna Mwari, iye unoreva neshoko rake,
achiti unochema unonyaradzwa. Amen. Saka toziva kuti Mwari unombodei panyaya yokuchema kwangu. Mwari unodei pamusoro pekuuya kwangu pamberi pake kuti ndimunamate. Mwari wokudenga vatibatsire. Amen. Saka mukatarira it's very simple kuti Mwari unotigamuchira sei. Sauro akati ndakatadza asi ndikudzewo pamberi pavanhu. Apo Samueri akauya kwaari achimuratidza kutadza kwake. Akati shuwa ndatadza asi simudzirewo pamberi pavanhu. Muprofita akauyawo futi kuna David. Akati David ndiwe munhu wacho wakaita chivishi. David akati ndakatadza. Can you see? Samuel akati, Nathan akati na Jehovah akangamwira chivi chako haungafi. But Saulo ndakatadza asi ndikudzei pamberi pavanhu. Zvikanzi ushe wabviswa muruoko rwako. Can you see? Saka Mwari anombodei pamusoro pechivi. Mwari unombodei pamusoro peupenyu kana ndareswa pamberi paMwari. Andiuye kuna Mwari nenzira yangu. Andiuye kuna Mwari nemafungiro andinoda kana ndingada kuti Mwari afanira ndigamuchire panheyo idzi. Asi ndinouya kuna Mwari sezvinoda Mwari. Amen. Ndo chikonzero munovona Peter akaramba kuti shande muzive. Judas akatengesa Ishe. Vese vakazviita panguva imwe chete. Can you see? Vese vakasvika pavakanzwa mweya wavo kuti tatadza. Mwari unodei mwoyo wakaputsika nemweya wakapwanyika. Peter akatora condition iyoyo akaenda akandochema pamberi paMwari. Mwari akamugamuchira. Judas akasindimara mwoyo wake. Haana kuda kutora nzira yaMwari. Akada kugadzira nzira yake yekubhadhara kutadza kwake. Hazvina kumubatsira. Hazvina kugamuchirika. Akazvisungirira akaputika. Kenisi. Kudakara pese panotaurwa nezvaJudasi hatikwanise kumuparadzanisa nenyaya yekuti akatengesa Ishe. Asi panotaurwa zvaPeter hapasi pese patinomubatanidza nenyaya yekuti akaramba Ishe. Kenisi. Ndo chikonzero David akanzi chivi chako charegererwa. But Saulo akanzi ushe hwako watorwa. But vese vakakoniwa. Vese vakatadza. Can you see? Ama tose tinokoniwa. Tese tinokwanisa kukanganisa. Asi ngatizivei kuti Mwari anofungei. Mwari unoti kudii pamusoro pemaonero aangaita zviri upenyu hwangu. Mwari haadi kundiuye kwaari ndide kuedza kugadzira ichi nekuita sugar coat kunachiridza kungava kureswa kwangu. Mwari hakuna chaanotsvaka kwauri. Haatsvake chipiriso kubva kwauri. Anotsvaka mwoyo wakaputsika nomweya wakapwanyika. Unobvuma kuti Mwari itai kuda kwenyu. Ishe Jesu Kristu kwaye akanzwika nokuda kwokutya kwake Mwari. But Bible rachiti akanamata nemikumbiro nemisodzi. Is that right? Akanzwika kwete nekuti akachema. Kwete nekuti akaungudza. Akanzwika nokutya kwake Mwari. Andi munoona. Kuchema tinofana kuchema. Kuungudza tinofana kuungudza. Kutsanya tichitsanya. Is that right? Asi Mwari vane condition yavanotinzwa nayo.
kana tikareka kusvika ipapo hatinyaradzwe. Help us, Lord. Can you see? Amen. Hakuna chinhu chinorema sechinhu Mwari chaachina kunatsa nokushambidza muupenyu hwako. Amen. Ungasvika rimwe zuva raungadya zvina mafuta, ungasvika rimwe zuva raungawana zvinhu zvakanaka zvoupenyu, asi zvinodzoka kwauri kuti asi pai. Uye wakaipa takes advantage of that. Nekuti rugwaro rwati mupomeri wehama dzedu masikati neusiku. He's busy kukupomera. Haakupomere pasina chiripo. Andi munoziva Moses. Pakuti achiti akanga munhu munyoro, Mwari waitaura naye. Anga ari munhu wakanga akatendeka paimba yake yose. But one day akarova dombo. Mwari amutitaurira dombo. Musi wakafa, Satana akauya akarwira mutumbi iwoyo akati aiwa wakatadza uyu. Hati ndizvo? Kudakara kwaimbika akamutsiura. Amen. Achimuti Mwari ngaakurayire. Nokuti mungatadza pakafa Mozisi zvinonzi vakarwira mutumbi waMozisi. Nekuti pane chaivapo muupenyu hwaMozisi chaikwanisa kundobatwawo naSatani kuti koichi. Asi Mwari wakanga apedza naye pamusoro pechinhu ichocho. Akamuudza achiti iwewe hauchaenda kunyika iyo nekuti waita izvi. Is that right? Mose akatanga kunamata dai Mwari manizikanyazvikanzira Mwari chirega kubva nhasi kutaura nyaya iyoyo futi pamberi pangu. Asi nekuti iwewe chishuwiro chokuenda kunyika yechipikirwa chaiva mauri, kwai Mwari akamuratidza mugumo boundary yenyika yose. Zvisingagoneki kuti ungamira pamusoro pegomo ukaona boundary yenyika yese. Ani munoona? Igomo ripi raungakwira, kunyange ukakwira inyangani mountain chayo, haungamuona kuplum tree kwakagumira Zimbabwe. Can you see? But Moses akaona nokuti nyaya yake Mwari akanga apedza nayo. Ama kana Mwari akapedza nenyaya yedu tinogamuchirika pamberi paMwari. Vakaropafadzwa vanochema nokuchema kuri kwechokwadi nokuti Mwari uchavanyaradza. Amen. In 1 John chapter 1, let's just read verse 9 here. 1 John chapter 1, Verse 9. verse 9. Okay, you can start from verse 8. Verse 8. Kana tichiti hatine zvivi tinozvinyengera zvokwadi haizi matiri. Kana tichirevura zvivi zvedu iye wakatendeka wakarurama nokudaro kuti unotikanganira zvivi zvedu nokutinatsa pakusarurama kwose. Amen. That's why we come for fellowship. Why kana ichita fellowship pamwe chete neropa Jesu Kristu tinatsa pazvivi zvedu zvose. Amen. Kana chiti hatina zvivi tinozvirevera nhema, asi kana tikareurura zvakaipa zvedu iye wakatendeka anotinatsa pazvivi zvedu zvose nekutishambidza pane kusarurama kwose. Ama tinonyaradzwa. Ishe vatibatsire. Vakaropafadzwa vanochema. Tinochemerei? Handisi kuchemera zvakaunzwa nokutadza kwangu paupenyu hwangu. Tinochemera kutadza kwangu. Is that right? Amen. Nokuti hama, ndikada kuchema pamusoro penhamo yandiri mukati mayo nokuda kwamamistake angu kana nokuda kwokutadza kwangu, hazvigadzirisi nyaya izvi. Even izvozvo zvikabviswa ukaitirwa zvakanaka, hazvireve kuti chivi chakanganwiwa. Ndochikonzero unokwanisa kuregererwa, but wotadza kuitwa justified, wotadza kururamiswa. Handi munoona? But rather, kana zvingava maonekeri ekutadza kwangu zvikava pandiri,
but inini ndakanganwirwa zviri nani pane kubvisirwa zvinorwadza nokuda kwokutadza but chivi changu chichingopa nokuti chicharamba chichibereka chichiumba zvinhu muupenyu hwangu. Can you see? Asi kuti chakaipa changu chikaregererwa. Amen. Can you see? Kana Mwari akandikanganwira, right, ndarwara kusvika pakufa nokuda kwokutadza kwangu, ndakumbira Mwari wandiregerera pakutadza ikoko, ama azvireve kuti ncharamba ndiri mupenyu, ndichangofa. Asi ndichafa but chivi changu charegererwa. Amen. Can you see? Pane kuti ndipore chivi changu chiri mandiri, nekuti rimwe zuva futi ndichangofa, ndofa futi chivi changu chiri mandiri. Azvindibatsiri. Vakarapafadzwa vanochema nekuti vanonyaradzwa. Ama Mwari unonyaradza anochema nokuda kwokuresva kwake, anochema nokuda kwokutadza kwake, anochema nokuda kwokusiya kwake nzira yaMwari. Kwete anochema nokuti semono zvino zvazaitika, nhamo yangu yandipoteredza, zvakadai zvava zvaitika, mwana adaiso, izvi zvava zvainana padivi, basa rabva rapera, zvava zvadai zvikadai, handizvoba zvinotiruramisa pamberi paMwari. Tinoruramiswa nekunatswa kwemwoyo yedu, mwoyo wakaputsika nomweya wakapwanyika. Jehovha anougamuchira. Kana tichiti hatina zvivi, tinozvirevera nhema. Asi kana katika reurura zvakaipa zvedu, iye wakatendeka kuti anotikanganwira, otinatsa pamasvina ose. Ama iyi inzira yokurarama kwedu muushe hwaKristu Jesu. Ndiye wakatidzidzisa uchireva achiti akaropafadzwa anochema. Amen. Ama hatinamati Mwari zviri kunze kwoupenyu hwatinorarama. Hatifaniri kurarama zviri kunze kwokunamata kwedu. Kuti kana nhamo yauya wombosiya kunamata Mwari, Mwari iyeyo anongori right. Kana uchingomunamata uchiti Mwari ropafadza icho kujechi, Mwari iyeyo ari right. Kana mushoisvondo uchiuya uchinamata. Asi kana yaanhamo waakusiya Mwari iyeyo waakunotsvaka zvimwe zvoti upedze nhamo yako. Hama hatinamati Mwari nemutoo iwoyo. Mwari ndiye zvese kuupenyu hwedu, ndiye mufaro wedu. Kana tikafara, hama tinofara muna Mwari. Kana tikatambura, tinotambura tiri muna Mwari, nokuti ndiye zvose kuupenyu hwedu. Hatiende kumwe kunotsvaka ruponeso, hatiende kumwe kunotsvaka kupedzerwa nhamo dzedu. Ishe vatibatsire. Maari kwai tinorarama uye tine upenyu hwedu. Mwari wodenga vatibatsire. Ndiye Mwari wakatidana, ndiye wakafadzwa nazvo kuti timunamate. Tingasimukei.